Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Tisati tapinda mumamessages edu ndinewo chiziviso. So pane imwe channel yedu iyo yandakaposta mucommunity tab yatakati iyo Zim Confessions Backup, kuitira kuti paya patinenge tichida kuti tinge tichizopostawo maconfessions akati one day panapa pachannel. It seems as if pane limit, we cannot upload a lot of episodes nekuda kwekuti takambonyanyisa kuuploada maepisodes akati one day munguva yadarika iyo. So I then thought kuti it is far much better kuti tinge tichiva ne backup channel, kuitira kuti patinenge tichipostawo maepisodes akati one day tiposte half yacho uko, then imwe half tobva tazoposta on the other channel. So please feel free kuti munge muchingo subscribe to that channel, kuitira kuti musazomisa any of the confessions, our maconfessions atinenge tichizoposta pano pachannel yenyu, zvekare tichizoposta kuchannel iyoyo iyo yeZim Confessions Backup. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: zvakangoma azvo weduwe, hanzi makadii zvenyu mukomananshi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kupostawo nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma ndini uyo ndainge ndichirarama zvangu ndichigara ndichishanda ndiri munyika yavatorwa inova iri iyo South Africa. Kubvawo zvandange ndakauyawo kuno kuSouth Africa ndainge ndichitoona kutoti kaupenyu kangu kandainge ndichitorarama inini nemurume wangu kainge katori kaupenyu kainge kakanakisa. Inini ndainge ndichirarama ndichitawo zvekutengesa, then murume wangu iye ndiye ainge achiendawo kubasa akatanga achishandirawo umwe murungu. Uyo murungu ainge aine kampani yake yeconstruction. Murume wangu akazoti zvino adzidzira basa reroofing. Murume ndo paakabva azotangawo kakampani kake, kakatanga kambori kakampani kadiki kudzamara ingawane murume wangu ainge ava kutobatawo macontract akati kurei. Kune imwe nzvimbo uko kwainge kuchivakwa dzimba, asi dzimba idzi dzainge dziri dzimba dziya dzekuti kunenge kuri kuma estate. Murume wangu ndo paakabva azobata contract ikoko kuti ange achizoisa roofing pane dzimba dzainge dzichivakwa ikoko, zvekare nekupenda dzimba dzainge dzichivakwa ikoko padzinenge dzazopera. Saka ipapo ndingatoti ndo patakabva tazotangawo kuita laki rekunzi taita mari. Mukomanashi takaita mari yainge ichityisa. Kumashure kwese uko kuti tinge tichifungidzirawo kuti tichavawo vanhu vekutoti tichazokwanisawo kutotenga motikari tiri munyika muno mevatorwa, zvainge zvichitoita sekunge zvainge zvingori zviroto. Asi mukoma murume akati atanga kubata mari, ndo patakabva taona kuti saka chinhu chinongokudhurira kana uri munguva yekutambudzika. Ndisu uyo mukoma takabva tazototengawo motikari yedu yekutanga. Pasina kana nguva takabva tatenga motikari yedu yechinumber 2. Then murume akazotogumisidzira atenga karori kainge kari kadiki, ako kaainge achishandisa sekuti ndo kainge kachisenga vashandi zvekare nekutakura maturusi ose avo avainge vachishandisa variko kubasa ikoko. Apa macontract mukoma ainge ava kungomwaya, because murume wangu ainge ava kuti kana akangopedza chete roofing pamba apo paanenge achiisa roofing yacho, basa rake rainge richizvimaketa roga, even kunharaunda kwacho kwatainge tichigara, kunyange zvedu tainge takazobva. Asi murume wangu aitoti pano nepapo oenda ikoko obva atonosiya vashandi, because murume wangu ainge achizivikanwa nemabasa ake kuti rake basa rainge richingozvimaketa. Mukoma upenyu hwainge hwava kunakidza zvino. Ndisu tainge tatobudawo mumukuku tichinopindawo mufull house muno mujoni. Mukoma ndainge ndakatombosvikawo pakutoloja full house chaiyo.
takabva tazototora vana tikabva tati ko vana vanga kugaririko kumusha, ivo vabereki vachikwanisa kuwana mari yakawanda kudai. Takati tatora vana kumusha tikabva takwanisa kuti vana vange vachizotangawo kudzidza muno muSouth Africa. Upenyu hwedu hwainge hwava kuendeka. Kunyange zvekutengesa mukoma, ndakabva ndaona kuti kutengesa kwacho kwainge kwangovawo kwezita, because mari yainge ichiuya mumba yainge iri mari yainge yakawandisisa. Zvekare murume wangu iye ainge akandiita sekretari wake, ende mukoma kushandisa mari chaiko tainge tiri vanhu vainge vachigona kushandisa mari nemazvo. Pane pandakazomboenda kumusha mukoma, ndakati ndaenda kumusha, mumwoyo mangu ndainge ndichinzwa kuti kunoshanyira vatete nagogo, gogo avo vanova vari ivo ndo vanobereka baba vangu, ndainge ndisingatombodi zvachose. Asi baba vakabva vazongoramba vongondinyengerera vachiti, mwanangu, handei kani, handei tinoona gogo. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndatoenda kumusha nditori neimwe motikari yedu, asi inini zvangu ndainge ndisati ndakwanisa kudhiraivha, saka ndainge ndatofamba nadhiraivha uyo ainge achidhiraivha inini nevana. Baba vakazongoramba vachingoti, mwanangu, handei kani, handei tinoona gogo vako, zvekare tinge tichinoona tete vako. Izvo kwane mukoma, baba vangu vainge vakazoudza hanzvadzi yavo avo vainge vari tete vangu, zvekare vakaudza gogo kuti mwana wangu kwaari kuJoni uko zvinhu zvake zviri kumufambira mune zvakanaka. Zvekare vainge vakatogara vakatofonera gogo natete kuti mwana wangu ari kuuya, ende paari kuuya ndiri kuda kuti ndinge ndichizouya naye ikoko. Mukoma inini ndainge ndatongofanana nemhuka yainge yakatosungirwa muteyo. Ivowo baba vangu hakuna kana chavainge vachimboziva kuti mwana wangu uko kwandiri kumumanikidza kuti ndinge ndichienda naye akatosungirwa muteyo kudhara naamai vangu, zvekare nehanzvadzi yangu. Chakanetsa baba ndechekuti takangoti tichingonopinda mumotikari, mota iyo yatainge taenda nayo kuZimbabwe mukoma yainge iri Toyota Fortuner. Mota iyoyo murume wangu ainge akatoita zvekutoitengeserwa neumwe murungu, ende mota iyoyo yaiva motikari yekuti tainge takaiwana iri well serviced, ende zvekare murume wangu akabva azongoenderera mberiwo achingoshandisawo makanika uyo ainge achigadzira motikari iyoyo payainge ichiri motikari yemurungu uyo akazotengesera murume wangu. Saka waitonzwa kuti iyi motikari iyi ichiri mbishi chaiyo, asi dhiraivha akati paya achingonositata motikari ndiyo iyo igoramba kusitata, kutoti kudii motikari igoramba kusitata. Then nekufamba kwenguva motikari ndo payakazobvuma kuti inge ichistatika. Tikabva tazotanga kuenda uko kwainge kuchigara gogo navatete, nekuti gogo ava vainge vava kugara uko kwainge kwakaroorwa vatete, asi murume wavatete ainge akashayika. Vatete ava vana vavo vose vainge vakashayika. Nyaya dzacho kamukoma dzainge dzisingatombonzwisisiki, saka vatete vainge vava kungogara pamusha ipapo vari voga vachigara naamai vavo vanova vari ivo gogo vangu. Asi baba pavakaona kuti motikari iyi yainge ichiramba kusitata, pane pavakatombotaura kuti kasi midzimu yangu haisi kudawo kuti ndinge ndichienda kunorakidza amai vangu muzukuru wavo. Asi motikari payakazositata, baba vakabva vazorakidza kuti vainge vakafara. Mumwoyo mavo baba vainge vaine shungu dzekuti inini vange vachienda kunondiratidza kuna amai vavo vanova vari gogo vangu. Takabva tazoenda zvedu mukomanashi tikaenda uko kumusha kwainge kwakaroorwa vatete vedu, ndokubva taenda zvedu kuya. Asi mukoma takasvika kuya huri usiku, then takangoti tichingonosvika kudai so takabva taona kuti mukicheni magogo mainge makazara twandingangoti tuchembere, avo tuchembere twacho twainge tuchinzi
tushamwari twagogo vangu. Mukoma, zvinhu zvekuti kana inini handina kana kumbofila comfortable at all kuti nguva dzakadai, because kwainge kwatova usiku, it was a little bit too late, zvekuti zvakandibata mukoma kuti apa tashanya, apa gogo vobva vazodana shamwari dzavo, ende shamwari dzavo idzi mukoma twainge ende tuchembere utwo mukoma twainge twuri 4. Takasvika paya twuri busy tuchitoita nyaya. Ndichingonopinda mukoma, kamwe kachemberi kakabva katotaura zita rababa vangu, vakabva vati ingawani wayarudza kaiwewe. All these things mukoma zvainge zvichiita kuti ndisafila very comfortable at all. Takabva tazoita nyaya, tikaita nyaya, ende sezvo takabva tazoita nyaya mukoma, I think kusvika somewhere kuma 12 am ikoko ndo tukuchembere tuya patwakazoti twainge twava kuda kudzokera kumba. Hapana kana kachembere kakambogara kaita sekunge kainge kava kuda kubatirwa nehope. Twainge tungori busy tuchingoita nyaya nagogo vangu, tukuchizamawo kuita nyaya neni, but inini mukoma ndainge ndisitombori mumundu iyoyo. Since it was late, ndakabva ndazongoudza driver kuti ange achiperekedza kuchembere itwotwo kumba kwatwo, because it was very late. Ndokubva ndazosara nagogo namudhara navatete tichingokorokora zvedu. Takagara mukoma, asi chandinorangarira chakaitika ndechekuti pane umwe musi apo pandainge ndatoenda kuchinja house, pandakangoti ndichingonopedza kugeza, ndakabva ndatoona kuti vatete vainge vachifambisa vachiuya kuchinja house kuya vachitotaura neni. Apa inini ndainge ndisati ndapedza kupfeka. Vakabva vangopinda muchinja house muya, vakabva vati mwana wehanzvadzi yangu, ndiri kuda kuti mvura iyoyo yawageza nayo usairasa, because pane zvimwe zvandiri kuda kuti ndinge ndichizokugadzirira. Handiti unoziva kuti varume vemazuva ano kana ukasamugadzirira ndopaya paanobva azotanga kuita zvechihure, especially now that murume wako ava munhu ane mari dzake. Kana akazongoita mistake yekuti anobva azosangana nemukadzi anenge akagadzirwa kudhara, imba yako inobva yaparara. Saka pandakangonzwawo shoko rekuti vatete vainge vachidawo kundigadzira kuitira kuti muviri wangu unge uchidziya, ndakabva ndazofara mukoma nashe, because ndo yainge iriwo shuviro yangu yokuti ndaifanira kuti ndinge ndichizofadza murume wangu nepose pandinenge ndichigona napo, ndichiitirawo kuti inge ichizovawo nzira yekuti ndinge ndichizochengetedzawo imba yangu. Vatete vaya mukoma vakabva vazotora mvura iya iyo yandainge ndabva mukugeza nayo, asi mvura iyi havana kutora yakawandisisa, vakangotora shoma so ndokubva vaiisa mune chimwe chijagi, icho chijagi chavainge vakabata, vakabva vazoisa pasaidi. Vakabva vati mira ndiende kunokutorera imwe mvura iyo yandiri kuda kuti unge uchizogeza nayo sikarudzi yako. Mukoma, ndakabva ndasara ndakamira mubhafe muya, asi vainge vandiudza zvangu kuti imwe mvura iyo yainge yasara mubhaketi yandainge ndashandisa pakugeza ndaikwanisa zvangu kuchiirasa. Ndakabva ndairasa, asi vakati mvura iyi marasiro acho andainge ndichifanira kuita ndeyekuti ndaiti kana ndairasa handaifanira kuzoitarisa mvura iyoyo ichiyerera. Saka ndakabva ndazongorasa mvura iyi ndakapira bhaketi gotsi, ndokubva ndamirira mvura iya kuti inge ichidrainika kubuda muchinjausi imomo ichienda panze, nekuti panze painge paine rimwe gomba iro rainge rakacherwa rekuti maiti kana mapedza kugeza then mvura iyoyo yobva yanodrainika ichipinda mugomba iroro. Ndakabva ndazomirira vatete vangu. Vatete vakabva vazouya nekamwe kabhaketi kainge kari kadiki, ndikangoti kainge kari ka 5 liter bucket, then ndokubva vazondipa kabhaketi kaya. Vakabva vati kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza sikarudzi yangu. Kana ndapedza kugeza sikarudzi yangu, then ndobva ndazobuda muchinjausi imomo ndisina kana kumbocheuka ndichitarisa kabhaketi kaya ako kandinenge ndazoshandisa kugeza sikarudzi yangu. Mukoma, ndakabva ndaita zvose izvozvo. Ivo vatete ndakabva ndazovasiya muchinjausi muya, inini ndikabva ndazoenda zvangu ndokubva
kuzora mafuta nekuzvipukuta nekuita sei. Tikabva tatogara zvedu pasi ndokubva tazotanga kuita nyaya. Takati taona gogo navatete ndokubva tazodzokera zvedu tiri inini driver namudhara. Asi zuva rekuti tainge tava kudzokera, vatete vakabva vazondikumbira mari zvekare nagogo vakabva vati, mwana wemwana wangu, hapana paungangodzokera gogo vako usina kana kumbogara wavatengerawo drink. Apa ndainge ndazama nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichizoavhoida kupa vanhu mari. Ndainge ndakazamawo kutenga tukumagorosari apo patainge tichienda kumusha kwavatete, zvekare uko kwainge kuchigara gogo vangu panguva iyo vatete pavainge vachiri vapenyu. Then mukoma gogo navatete vakabva vazondikumbira mari, then ndikabva ndazovapa mari, ende havana kana kumbogara vakumbira mari yainge yakawanda. Yainge ingori just a small amount zvekuti hapana kana chandakambofungidzira kuti hapana kana pandakambofungidzira kuti mari iyi mukoma yandainge ndakumbirwa nagogo vangu zvekare navatete vangu imari yekutoti vainge vachida kuzoishandisa kuti vange vachizondikuvadzisa. Ende ndo zvinoitika mukoma. Zvinhu izvi pazvinenge zvichida kuitika panongoitika zvinhu zvekuti haumbozvifungidziri kuti apapa wava kutoda kutogadzirwa. Unozototi paya paunenge wava kusangana nematambudziko, kana kuri kuzonzi ukazosanganawo nemunhu anenge achikubatsira anokwanisa kuzokuvheneka, ndiye anozokuudza kuti paya pakati nepakati ndo pamakagara matogadzirwa ipapo, sezvakaitika kwandiri. Mukoma takazoti tadzokera zvedu namudhara kumba, ndini uyo ndikabva ndazogadzirira rwendo rwangu rwekuti ndinge ndichizodzokera, kuti ndinge ndichizodzoka kuno kuSouth Africa. Ipapo ndakamboti rekedzai ndinge ndichimbosiya vana vangu ndikabva ndazodzokera zvangu kuno kuSouth Africa kuti ndinge ndichimbova nemurume wangu. Asi from the moment yandingangoti murume pandakapinda mumba ndo pandakatanga kuona murume wangu achindifinyamisira kuface. Worst of all, patakazoita bonde mukoma, murume akabva ati, nhengo yako, why nhengo yako iri kutonhora kudai, kuita kunge ndanga ndakarara nechitunha kudaro. So tariraone kuti tazotopedza kutoita bonde asi sikarudzi yangu yanga yatorara. Chii changaitika kuZimbabwe ikoko asi une chimwe chikomba chawakarara nacho kani? Wai nhengo yangu yava kungotanga kungokusema kudaro. Ndikangoti uku ndiko kwainge kuri kutanga kwematambudziko angu. Kurohwa kwainge kwangova kurohwa. Murume zvino akabva apanduka kuita mhuka, ava kuita kuhura, zvimwe zvainge zvichinzwisa tsitsi. Mari dzose dziya dzandainge ndichichengeteswa ndakabva ndazotorerwa foni, ndikatorerwa kadhi. Mukoma ndakasvika pakuti ndainge ndava kushaya kana foni chaiyo. Kuzosvika mukoma ndazotoita zvekuzotonotengawo chimbudzi kune vakomana vamwe vainge vachiita zvekutenga mafoni. Apa chimbudzi chacho mukoma ndaitoita chekutosunga nerekeni bhatiri racho riya, because bhatiri racho rainge rakafuta. Apa ndiri mukadzi wemurume ainge aine mari yainge ichityisa. Murume ainge ava very violent towards me. Bonde chairo akasvika pakundiudza kuti there is no need yekuti ndinge ndichiita bonde newe because muviri wako ndiri kuita kunzwa kuti wakaita kutonhora mukoma. I didn't even know what to do anymore. Ndakazongoramba ndongotaura naamai. Ivowo amai kusaiti kwavo vakazongoramba vachingofamba. Saka amai pavakazodzokera kwavo kwamurewa ndo pavakabva vazoenda nevamwe sisi vavo kune umwe muprofita. Asi muprofita uyu anoita zvokusanganisa zveun'anga zvekare nechiprofita. Saka vakazoti vaenda ikoko, then amai ndo pavakabva vazoudzwa kuti n'anga iyi yainge yabata vatete vangu nagogo vangu kuti pane kugadzira kwavainge vakandiita. Saka kuno ndiri kuJoni pane zvimwe zvinhu zvandakabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga. Mushure mekunge ndatenga zvinhu izvozvo, inini kuno kusezvo ndainge ndisina mari yekuti ndinge ndichidzokera kumusha, then ndobva ndazoenda kwamurewa ikoko. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga iya inonzi tokoloshi salt, then nemakenduru nemafuta netsu
tsono dzakati wandei ndo pandakabva ndazoitirwa minamato nemhiko yego back to sender mukoma. Ndakangonoti ndichingonoitirwa minamato iyoyo zvekare nemhiko dzacho ndokubva ndatonzwa kuti vatete ameno vatete ikoko vainge vakarohwa nezvishiri. Vatete vangu ava mukoma vakati vachinofa shaya dzavo idzi dzainge dzakabhenda zvekuti panguva yebody viewing vanhu vashoma vakakwanisa kushinga kuti vange vachitarisa vatete vangu because vatete vakafa vakavhura muromo apa shaya dzavo dzainge dzakabhenda. Izvezvi mukoma chiri kundirwadza ndechekuti kunyange avo vatete vakazofanego back to sender iyi asi gogo vachiri vapenyu, and the worst part about it ndezvekuti ivo baba vakabva vazotora amai vavo vanova vari ivo gogo ava, kunyange zvavo ivo baba vakazozviziva kuti amai vavo navatete vainge vakaita mushandira pamwe kuti vange vachizondikuvadzisa. Vakabva vati ko mwana wangu ko kana kuri kunzi dai ndanga ndiri inini pane pawaizondisiya here ndichitambudzika, kunyange kana wazoziva kuti ndini ndakakonzeresa kutambudzika kwako. Ivo vakabva vati uchazozvinzwisisawo mwanangu kuti kunyange mubereki wako akanzi ndiye anenge achikonzeresa kuti unge uchitambudzika asi kuti unge uchizomurasa zvinhu zvekuti zvinongorema. Saka zvinhu izvi mukoma zvakati zvaitika zvakabva zvazongoramba zvichikungokonzeresa a division between inini nababa vangu, asi amai vangu ndo vandiri kunzwira tsitsi kuti vari kungorarama vari in that environment. Zvandava kungoita pari zvino mukoma ndezvekungoti kana kuri kunzi pane mari inenge ichidiwa kuti gogo ava vange vachiendeswa kuchipatara, I make sure kuti it's either pane umwe doctor uyo wandinoziva ndinongogara ndatongobhadhara doctor iyeye, kana chiri chikafu mukoma ndinozotongotengawo chikafu nenhau yekuti amai vangu. Asi dai kwanga kuri kunzi amai vangu avapo paground kana chituku zvacho mukoma hapana kana chandaimbotumidzira mukoma. Ndo nyaya yangu iyi yandakasangana nayo. Ndinongodawo kungotenda Mwari kuti ndakazongosanganawo nekundiso, asi kurwadza kwazvo ndezvekuti kunyange zvangu ndakazosangana nekundiso asi murume wangu ainge atomitisa. Saka izvezvi pane vana vaviri vekunze apa pane vakadzi avo vacho vaakamitisa, umwe wacho ndewe muno muSouth Africa then umwe wacho ndewe kuZimbabwe. So mukoma iyiwo ndo nyaya yanguwo yandakasangana nayo. Ndinongoda kungoti please be careful kana uchidhila nevanhu, but I think kuti munhu anenge ane simba rekukukuvadza munhu weukama, ende kana munhu afunga kukukuvadza mukoma anokurongera rimwe zano rekuti unozotozviona after watokuvadziwa kuti ko ingawani munhu uyu atondikuvadza naye. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi please let us talk about this issue in the comment section. Wakambosanganawo here nesame situation iyo yakasanganikwa nayo navahanzvadzi vedu ava? Please uyaiwo kuinbox kwangu then mobva mazotipawo nyaya yenyu, nekuti zvinototingwadzawo kuti next timewo kana munhu wasvikawo pachinzvimbo chekuti unenge wava kuona kuti zvinhu zviri kuitwa panzvimbo iyoyo yaunenge uri zvinenge zviri suspicious, wobva wazotokasika wobva waramba kuita izvo zvaunenge uchinzi unofanira kuti unge uchiita. Please ngatisadyirai uroyi kunyara.